Jens makadi baba. Ndofara msikana zviri sei? Aiwa tafara finally tazokuenda ndanzwa nekudzipwa nehuro ndivari. Mabasa kuwanda tichi. Ya chokwadi tisingade kupedza nguva ngangoda kukudza kuti baba Shiro amborani. Chokwadi chekutanga ndikadawo nditi kwazise vadiwa vatariri vakatarira muchirongwa munguva dzino kudai so vamwe vachizivawo kuti anonzi Aleck Macheso vamwe vati baba Shiro vamwe vati zita rangu rinonzi Aleck Macheso Shiro zita remwana plus ndiri munhu ati ndakaberekwa muna 68 musi wa10 June kuruva rwevamusana kubhindurawo ndo kwandakabarirwa ndiriko ndikazokurirawo ndiri ikoko zamara ndizotanga kuzofarirawo magitari ndichiona vamwe vachiridza mabhanjo mahomemade aya kupi so ndaiva neshungu nacho maizva kunyanya but chandatanga kugoneka kutamba mai kuzotamba aiva ndazati ndaimbounganirwa so ndichinyatsodoba mimi kudhara so ikandira mapeni anga ndiburi pakati nematiki nehalf cent so ndaigona kuita makobiri akati wandei masilver masenzi ndisati ndatanga kuti ndichidzidzirawo but ndairamba ndichitarisa pairidzi vamwe shamwari dzangu mai ndichiona dzimwe dzenguva nobva ndibatiseiwo vamwe kusvika mukuti iwe kunonoka kubata iwe ona but ini ndaikoramba ndine shungu ona kuti usaramwe ona dzimwe dzenguva ndaigona kunomutanira mengo kumba kuti zokumunyengetedza kuti adii hana nenguva yemuchero iyaya kuti agone kundibatisa chete inini hazvina kutorera nguva kunyanya asi handa kutongoridzawo waya mbiri idzodzo twainaona twanidzaza akazondizoenera angu manje vabereki kudhara zvavaita ndoda pamwe zvaenderana nenguva dzachona dzizokuti vaiti magitari kuona munhu azi magitari ka ndomabasa emarombe okugumisira ivava ona munguva idzo saka mubereki wese aitomeka shuwa kuona kuti mwana wake hapana waatenderera nga achiridza chibhanjo because vanhu vachona vanonzi amapenzi aya anongoteedza ndari ona hameno mikore iyoyo zvaiitika mukore iyoyo ati tairohwa manje rohwa wadai so but handa kusiya torerwa rombo ropiswa ndotora futi rimwe buranga uko ndodambura futi twandidza zvirauro muhwaro moyamoyama yepano manje pakuti pakaenda kunoraurana kudai soona chiroro kanda chakuperera apa asi chaimbosvika uko twainenge aguka chawaitoziva zati hakuna mumwe ndeuya azati changu chabaka heavy but tichimborivapo totarisa kuti pamakazoti ndakuchipinda zvemagitari pakaidentifyiwa talent ndirini ini ndingati pane akauya kufamuka taigara kwakuna mai vake vaigara ipapo pamwe saka anogara kuno kwarari kuzara saka ndichitomona ndibamunini aka paaiuya uku aiuya nebox guitar ake uko aiona ndine chibhanjo rangu omboti imonzwa iri ngana iri rako rakagadzirwa bhuku ina ndakarigadzira zveshuwa nditi imbonzwa iri ndochache akada kuenderana neanoshandiswa kumabhendi so kutanga manje raindiomera manje kuti zvigondinyatsokujairira but hazvina kunditorera nguva asi ava ndatoona kuti malines achona ndeayo rati kana tune yadaishandiswa full C ne G asi kune mabhendi vashandisa chi-international tune yavo kaiye ndiyakatozondidzidzisa chi-international tune yavo zamara azondidana futi kubva kupi kumusha kwataiva rikoko kuya kupi kunodzvarasika kuzi aiti handoda kuita bhendi rangu wanakaseka ndokuya kwandakaita muno muna kupera kwa82 83 chiuya mudzvaraseka kubva ipapo ka ndakaona semunhu andine shungu ndakatanga ndichitoteedzera mamwewo mimhanzi andaida magroups andaida nayo ndirovera zvandaida inini so ndaivarana pose ndiedze kuburisa sound iro pai pabhanjo wana imwe yavati ndakuno kumanje
malines akatanga uchindiitira okudai ndakutorova vese anasorana mutsayo anana murombo anana sharai anana chiwa nemweya ndichiteedzera so akandipa kudi kukasira kuziva nezvazokuti kana song ichitotanga kurira ichiridzwa handisati ndainzwa pangava paredhiyo pangava pai chiridzwa sezo ndenda kutoona mabatiro aiita munhu airidza kana angari lady guitar akandoridza ndenda kutoona ndo angachibata so ndenda kutoteedzera ipapo ndo zvakaita kuti ndizoziva zvakati wandei nekuda kwekuti ndaishandisa mimhanzi yevamwe maartist vandaifarira vaindirovera vandainyatsomunzwa chaizvo izvo kuti vanondirovera but nachimbotarisa kuti pane makambotanga mina namadzibaba kusvika pakuzoseparate makazosiyana rini? Ngati kuya kubva 83 ndinawo tichitanga Kiyama Boys. Pa 83 ndo vandiyarutsa ndikati ndo mbereko yandiyarutsa iyo yamadzibaba Nicholas nemadzimai avo poita kune vamwe vakazoshaikawo vanamudhara kuti nechikupa nandiri mufana handini chete kugrupu iroro vakuna vanhu vakuru so ini handiri mufana kuti dzimwe dzenguva kwataimbonoridzira mwe wacho ndaimborambidzwa kupinda kuti hatitendere vana vadiki muno ona kuti vozoona kuti manje mukasatotenderere kupinda mukabhendi racho navana so ndo kwakandira nhangaruvazhe ndikakura ndiriko iko ndikadzidza zvakawanda chaizvo kuti ndaiswera gitaa ndaimuka gitaa ndoswera gitaa samara ndo zvandaingoita indeed a great and fun man right here on Living anzi pandakari mwana nemvukadzi kwavo makandiseka nasi ndave naye mave kugumbuka sei masiwe anenge akamborovesa join us after the break. The second segment of Living Legends, and thank you so much for tuning in. I hope you haven't gone anywhere. I've got Baba Macheso. I know you were waiting for him. Ndachitarisira maalbum kuti azhizhi anosvika kuma10 anana charakupa anana magariro amana akamana magariro ndo akaita nhangaruvazhe ndo pana sara iyaya yatandichirovai hatoyatsoirova zvedu but tingati rwendo rwacho ruri sei? magome mukwidza chato ini chandakaziva ndechekuti hakuna akabarwa achibva atotumwa munguva yakare kuti enda kumagirosa nepo zvakabvirawo mukuti akatora nguva yakadii asati abarwa ari mumba manga ari zvinhu zvose zvine kwazvinotangira uko hazvingotanga nongoti mamuteni giya watodai so yasimuka chandoziva but kune vamwe vanotarisirawo izvozvo kuti ndangotanga zvatakuona uye zvinozvo but rwendo rwachonaka kudhara kuti unge uchikwanisa kuumba zviita zvaititorei nguva asi kana richinge ratopinda pachaedza ratodii zvakuendawo negwatukwatu renyu kuti ndakatesa kuti one of remaalbums akasela zvisingaiti pamakarekodha ndozvamamakatarisirewa kuti makatozoshamisika maona kuti inini semubiki wadzo ka pamwe pachona unoti iri mudanga mangu yosaiwa imhenyu ndedzangu wana kuti tarisiri yachona dzimwe dzenguva kaichokwadi unenge usina asi kuti unongochiti dai zvikadai zvisviko pakadai so sezvineiwo pamwe pachona akandati unoda kuramba unge uinaro gitaa kuti ndaimuka gitaa ndoswera gitaa kusvika ndinovata kuva kuti ndairamba ndinochi riri mupfungwa umu nguva nenguva ndozvarinoda because ishamwari
yakanaka yakadaiso gitara munobvunzana ipapa muchipindurana he ukamutadzira anokuudza kuti apa wandibata sirizva haritori marirochi ende iro rikakutadzira unoziva kuti apa tatadzirana apa apa he asi ndingati kubva ndazoyarutswa ndarimurwa kubva kuKiama Boys muna 1997 97 ndikazotanga orchestra mberi kwazo 98 ndopatanga wana magariro awa rondo rachonawo rwakandiitira se vamwe vangangonongera rwakandiitira nyore renzira kuti ndazotanga orchestra mberi kwazo zvavari kuonayo asi avanenge vaziva kuti makore andakadhonza kubva uko kuna 83 kuzosvika muna 97 pane makore mangani zvinhu zvichinetsapo napo zvidaiso zvingodhadhaira asi tatoramba takabata magidi tichienda patike timbotarire mudhara yesterday industry neizvezvi kudhara zvasiyana waizoti makombetitors enyangara ana Simon Chimbetu pachiti kanotarisa izvezvi zimdance wayo tingatere mazuva esungura akupedyo kunopera nezimdance yawo muri kuzonose sungura ndopa yatodzika midzi kuti dzikiti nokuti ndonzo wangu wamwe achitanza sungura yazodai eclipswa nechine zimdance waiwa zimdance zvizukururwi zvesungura zvakaumbwa kubva musambo yabatanidza kutora sungura ikeke maslow beats nemafast beat avachisakirisa kuti musambo wawo ndikautora ndinoimba chikwambo ipapo ichitobuda ichienda awanda ava yakaiti zim dance hall because kune dance hall yataiziva dzakatanga kuuya yataziva kuti iyi dance hall haina kusvika ichinzi iri kunovhara sungura kana kuti iri kuvhara chitraditional aiwa yangosvika ichingorira iri iyoyo dance hall iyoyo wana kasaka munomu takazoiti zim dance hall kutaridza kuti ngeyedu yemunhu yatakaumba kubva pane akoneka kemuno aka haife yakazombokurira sungura zvamuchose zim dance hall zvakatosiyana ipapo kutosiyana chaizvozvo asi vamwe vanogona kuti zim dance hall adaiso no simtasore kwa nosaka dzimwe dzachonaka inobuda nhasi 2-3 days yadi yapera akutobika imwe futi payemba patiko timbotarisa ndikumbona mune macollabos akawanda mamwe acho ari kutobuda izvo patiri kutaura amaita vanhu vakasiyana-siyana nana Trisoni nevamwe vakasiyana-siyana tingati motivation yekuita nevechidiki vari kukura iri papi chekutanga ndikada nditi inini ndiri muZimbabwean onaka Malawian by origin, Zimbabwean by birth. All right. Aka nditori muno. Onaka. Aka charity begins at home. Yes. Achigachana chiti panditi muno mukomo. Ndisandaonana nevari muNamibia makanti apa vaZambia paka. Ndadi kutanga ndamboonana ne vekwangu vana kwangu vari muno. Njika munotomboona kuti unechakana nekuti music idai. Yes. Yatinze pamwe togona kuti kuonesana todi tojimana ona kana bhata mange tendakaita nawo yes ikatomboita yakanetsa zvakaita mange samara yatozomvurira gwara kuenda kwakazoambuka mhiri kwaLimpopo ngotiwo mwari ndo vanenge vachiziva nguva yedu vanhu tiri mubhazi rimwe chete mabus stop ndo anosiyana asi ini ndinofarira kunge ndichibatsirana nevamwe maartist because ini ndakabatsirwa ndakabatsirwa saka ndakadzidza kubva mukuziva kuti ndinofanira ndichibatsirawo munhu tichibatsirana tichidai tichionesana then pozoitawo mukurumbira zvautange kuti kudai muno matiri uchizo spreada mawings manje makuchienda kupi